Hadi zenyu vateereri vadiwa. Ini vanonditi Chaminyuka the legend. Izita remadunurirwa rinobva kuzita rinokanganiswa rechivanhu rekuti Chaminuka. Asi munhu watinenge tichitaura nezvake ainzi Chaminyuka nekuti anga akaminyuka makumbo. Asi haisiriyo hurukuro yedu nhasi, tichaita hurukuro dzevanhu vakasiyana siyana nezvakasiyana siyana zviri kukanganiswa muchivanhu, kunyanya mazwi, mazita. Nhasi tiri kukurukura nezve anonzi nevakawanda Mwari, asi isu tichange tichishandisa zita rake chairo, Mwali. Aivako here zvemachokwadi? Aiva akaita sei kana aivako? Ndiye here watiri kunamata? Ndine urombo kuti nyaya ndichakuudzai nhasi ichatsamwisa vakawanda. Hongu, Mwali aivako, asi handiye watiri kunamata. Hazvina kufanana. Apa takatambwa cheseri nevarungu, mamissionaries akauya akatibira zita raMwali wedu vakariti Mwari. Tichatsanangudza kuti sei tichidaro. Vazhinji vanoti kuinga tine nzvimbo dzinenge ana musika vanhu mutanga kugara, mutanga kusvika, mutanga kuona Nyadenga ariko anotaura Mwari. Aiwa, mazwa akatozouya mbaye izwi rekuti Mwali iri raiswa ravakorapta izwi redu rekuti Mwali. Vamwe vanoti bati mazwi echishona kaya. Unogona kuita mazwi echishona. Yama kuti shona tichazotaura futi panepa tichaita hurukuro yekuti inonzi shona chii, chikaranga chii, chizezuru chii, chikorekore chii, chivanhu chii. Indinonyanyofarira hangu kuchiti chivanhu kuti tisavhiringidze mazwi aya. Asi nhasi ngatimbotaura nyaya yechivanhu tichitaura nezva Mwali. Mazwi aya aivako, yes, asi akauya iko zvino. Akauya kuti tiite kunge tagara tichinamata chinhu ichocho, asi handicho. Makatarisa mazwi aya wamunoti muchirungu the Christian God, Mwari wevarungu, the omnipresent, omniscient, omnipotent. Ndo zvinoreva mazwi iwaya. Muri kungoisirwa mazwi iwayo muchivanhu moita kunge magara muinawo. Kune vamwe vanotaura kuti asi kaizwi rekuti Mwari nemamwe mazwi aya ari kutiratidza kuti ndiye shona. Kune mazwi eshona anogadzirwa kunge izwi rekuti tsvigiri. Ishuga iyi yaivako here kare, yanga isikwa, asi yako kaizwi reshona. Moti nekuti tataura kuti tsvigiri saka yagara iriko. Izwi rinenge chitima chaivako here kare, changa chisiko. Motaura kuti taiva nechitima nekuti kune izwi reshona rekuti chitima. Izwi rekuti ndege ranga risiko makare kare, rakatozogadzirwawo. Ndo zvakangofanana nemazwi anenge anana musika vanhu, anana Nyadenga, vanga vongogadzirwawo kuitira kuti zvienderane newatanga takunzi tinamate. Makatarisa vanhu vanenge ana Alison Mupiri vakatogadzira mazwi ekuti nharembozha, akagadzirwa zvino mazwi iwayo achireva selfoni. Saka mazwi eshona hanetse kugadzira, zvinoti kana rapo rakagara ririko, mazwi anogona kunge atogadzirwa nguva iyoyo. Hatina munhu ainzi Nyadenga isu nekuti wedu aisagara kudenga, aiva pese pese, mudzimu waiva pese pese. Mwali was mudzimu. Wanga uri mudzimu wenzvimbo ipi? Midzimu yanga yakasiyana siyana. Kune midzimu yemumhuri. Mukuru wemumhuri menyu anenge afa anoita mudzimu wenyu. Hazvireve kuti anoita murume here kana kuti mukadzi chete, vese anogona kuita mudzimu. Veumambo vaitawo midzimu yavo, asi yaibva yaita midzimu yenzvimbo yese. Vaibva vapiwa zita rekuti Mondolo. Kwanga kusina ara makare kare muchivanhu chedu. Ara akatozouya iko zvino pakanzi ngatigadzirei yavanga vakuti standard shona, vainana Professor William Dock vangabva paWitwatersrand University muSouth Africa. Aiva nebasa rekugadzira ainzi maBantu languages kuti averengeke nekudzidzwa muzvikoro nzvimbo dzakasiyana siyana muno muAfrica. Akauyawo muno akaenda kunana Monte Cassino, uko ndoko akagara pasi ogadziridza yavanga vakuti standard shona. Yakave shona yakagadzirwa ichiburikirana inonyanyotaurwa muguta guru remunyika. Ndosaka muchiona yakarerekera kuchizi saZulu, inonzi nevamwe seZulu. Asiwo yaibata chikaranga chaivapo,
chimanyika chaivapo handitotwa netsumwana naarova dede mukanwa chimanyika kaichi kuchikaranga vamwe vanti hakuna kana izwi rechikaranga ririko aiwa kapese pai patinenge totaura kuti chemberekwa chivi yakabika mabwe ikaita chikarango changa chirimo but hatisati tasvika panyaya yezvemalanguages iyo tichaitaura kumberi iko zvinotoda kumbotaura nezvamwari. Ana Professor Doko ava ndo vakakorapta zvizhinji, asi izwi rekuti Mwali rakakoraptwa nemamissionaries anga auya ivo vasati vauya. Ndivo vakati isu tava neanonzi Mwari. Mwari uyu vakatora ainamatwa kunzvimbo yekuChamhembe southern side neku west kwedu kumadokero. Ikoko kwaiva nemukuru mukuru akanga afa makore apfuura akaita mudzimu wake wainzi Mwali nokuti ndiro raiva zita rake. Saka aigara kwatinoti kumatopos padyo nenzvimbo yatinoti Bulawayo matopos ndiko kwaigara Mwali. Vanhu nguva iyo vanga vapetsana, kune vamwe vaigara kumusoro kumaodzanyemba vamwe vari kuChamhembe. Vekumaodzanyemba vaiva nemhondoro dzakawanda, vekuChamhembe vaiwanzotedza mhondoro imwe nguva yoga yoga. Mhondoro yavaiteera nguva iyoyo yaiva Mwali, yaigara kumatopos. Ndokwavaienda ikoko vachinonamatira Mwari wavo kuti avape mvura, avape zvekudya. Anga asiri Mwari wokudenga yakauya nevarungu. Watanga takuzwa kuti now you approach him through Jesus. He is holy, he is omnipresent, he will hear you. Asi mumwe chete kwaiva kubvutirwa Mwali wedu, mhondoro yedu yainzi Mwali yekumatopos. Mhondoro iyi yabvutwa takatanga kuinamatiswa tichinzi munoinamata through Jesus. Handizvo zvimwe chete, isu yedu yaita zvekutombererwa nekubikirwa doro yonamatwa zvinhu zvofamba. Handi mumwe chete yeye, handiti? Asi yaingova mhondoro. Zvandataura zviye kuti kuChamhembe vaishandisa mhondoro imwe chete. Kumaodzanyemba vaiita dzakawanda, vanana Chaminyuka, vanana Nehanda, vanana Mulenga, dzese dzaiva mhondoro idzodzo. Vanga vaine mhondoro dzakawanda nekuti madzimambo avo anga ati wande iwo, saka kwaisiwa vakawanda wanda. Mwali yaiva mhondoro sematauriro ataita. Saka tinozviziva sei kuti kwanga kusina anonzi Mwali? Nekuti hapana kana tsumo imwe chete inotaura nezvaMwari. Tine tsumo dzakasiyana siyana dzatiinadzo dzinenge mudzimu wakupa chironda wati nhunzi dzekudya. Hazvinzi Mwari akupa chironda, mudzimu, nekuti ndiwo waiva mukuru mukuru. Mondoro mudzimu ndo yaiva mukuru mukuru. Tine tsumo inenge mudzimu wadambura mbereko. Hazvina kunzi Mwari adambura mbereko, nekuti kwaiva nemudzimu ndiyo yataiteedza. Mudzimu wemvana kuroorwa kwakurambwa. Handiti hazvina kunzi Mwari wemvana kuroorwa kwakurambwa. Mudzimu weshiri uri mudendere. Handiti hazvina kunzi Mwari weshiri ari mudendere, asi mudzimu weshiri uri mudendere nekuti kwaiva nemidzimu. Chawawana batisa mudzimu haupe kaviri. Hapana kunzi chawawana batisa Mwari haape kaviri, nekuti tainamata midzimu. Whether midzimu yacho yanga iri mhondoro kana kuti midzimu yedzinza redu, asi chatainamata midzimu. Kana nzvimbo chaidzo, nzvimbo chaipa mazita emidzimu iyoyo, mudzimu ndiringe, kwete kuti Mwari ndiringe. Kune ana mudzimu ndiringe, nzvimbo dzakawanda dzinonzi ana mudzimu ndiringe, nekuti watainamata mudzimu kwete Mwari. Kana nguva yehondo makatarisa dzimwe dzimbo dzataimba, dzika mdzimu, hazvinonzi dzika Mwari, dzika mdzimu, handiti mudzimu ngauye, kwete kuti Mwari ngaauye. Handiti takatarisa zvimwe zvimbo zvinenge ana mudzimu oye vana tatambura, hatisi kutaura kuti Mwari woye, hakuna kana chimbo chaMwari chaivako kunguva yehondo, nekuti vanhu venguva iyoyo vaiziva kuti chinonamatwa midzimu kwete Mwari. Mwari ndiye akazouya nevarungu, watanga totedza nenyaya yevarungu. Vadiwa, ndinofunga manyatsoteerera makafadzwa nechirongwa chedu. Mukaona apo parudivi penyu pamuri kuona zvamuri kuona izvi panzi subscribe, padzvanyei muve mumwe wevateereri vedu zuva nezuva patinenge tichikupai nhaurirano yekukanganiswa kwechivanhu chedu, uyezve kuti chivanhu chacho changa chiri chechokwadi ndechipi. Ndinofunga kana zviri kukufadzai muchaita sekudaro, kana kudzvanya pakanzi like, kuti tirambewo tichifara kukupai zvinhu zvinonakidza kudai. Ndatenda.